Saka ndipenya chaidza kukumbidza unyora kukumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Ndingafika kubuya murume watsine murume wangu andakana problem ndakana kunyetsera kuregera zvona akadambudziko rakaziya mushure mungaro wangu Kawisa. inini murume wangu taigara zvakanaka ndakana dambudziko rangatinaro takazondipa gukuru mushure mungaro wane hanzvadzi yangu ndozvakasirira ndiro kugusa ndakuti mushure munopamberiredana asi simagara taigara zvakanaka tisangana ngatinaro Akarwa hanzvadzi yako. akarwa ne hanzvadzi yangu Iwe uri kudini nemukadzi wako? Ndauraitizve. Mine mukadzi wangu sekutaura kwaari kuita hatina kana dambudziko kugara kwedu. Matambudziko anouya nekwaatizvara. Unouya uchirohwa, dzimwe nguva atizvara chaiva neachikutuka. Handiti unoshaya kuti ko dambudziko randachana. Atizvara wangu? Vari mumwe. Simukai. Ndiani wako? Mukuwasha wangu. Uno zvimwe zvaunoendera ngezvakaita kumba kwake? Mukati? Ndati chii chinoitika pakati pemusha wake? Uyu ndozvokuti ndakatomboshamisikawo ndichiona achipa mwana wangu gukuru. Akamupa zvinhu zvaakamupa zvandinazvo kumba. Right. Gomira. Akakurova ndoupi? Sara ihanzvadzi yavo. Anzi mwana wako anorova uyu mukuwasha. Ndakazvinzwa chokwadi akarohwa nomwana wangu muchiromo ngame nomambure. Mukuwasha yakapanana nomunin'ina waakamurova. Nhau idzodzo dzikagadziriswa dzikapera. Kupera kwadzene gukuru rakapiwa mwana wangu ndorokuti muchiromo ngoyo arohwa. Madzimai angu ndakavatuma kuenda kunokumbira ruregerero. Vakaenda zvikanzi ruregerero rwamaenda hunzwa asi ndiri kuda akandirova. Akamurova akaenda zvikanzi mira ndaenda tora mukoma wangu, mukoma wake vakauya vakagadzirisana nhau ikapera. Asi mwana akaramba achifona kuna atete vaigadzirisa hanzvadzi yangu kusvika vakazoenda kuti naiko inge nhau dziri takakumbirana ruregerero zvamaenda zvikapera kochii zvikanzi aiwa chandapira gukuro ndochokuti pakatohwa dombo akauya zvikanzi chandapira gukuro ndochokuti ndandikatarisira baba vakabereka munhu kuti vauye saka sezvavasina zvakwana gara pasi wainzwa nyaya Ndikuinzwa kutsanangurwa ichi. uri kugara kupi? Ndogara kumba. Ndogara kumba. Ndikupi? Kusimba. Unomuda we? Nemukadzi wangu hatina dambudziko chakamira. Right. Ari kugara kupi izvi? Kumba kwavo. Handisi kutoka. Wazvinzwa? Uri 100% hauna pauri asina handisi kutonga. Wazvinzwa? Ndiri kukupa judgment musi wa 5. Iwe uye nemwana wako akarova mukuwasha. Wazvinzwa? Muhama dzako iwe ndotora mukadzi nhasi uende naye kumba kwako. Wazvinzwa? Ndotora mukadzi wako usapopote usadii ngosvi kutora mukadzi wako uenda naye kumba kwako tosangana musi wa 5. Sei ndichidaro kana tichirarama panyika kana tarorerana ukama arombe aite rombe achinacho mumwe musikuwasha anosimbidzwa naatezvara kusimudza chi mukuwasha. Saka kurova munhu mutezvara wokukuwasha wako kumudzikisira. Muri kuzvinzwa? Kumudzikisira kumuita semunhu asina basa. Munopaza mambonzwa papinda mwana uyu zvandataura. Muchiri kuyeuka? Ndati maberekero akaita mwana uyu haasi kufadza. Ende ndoda kutaurira vadikani kana munhu awana musha wake munofanira kutonamata kuna Mwari kuti achengete musha wake. Vana vadiki situya angasitereka. Anoda murume muchigara naye munokonzeresa miedzo. Zvoizvo kana uchindinzwa hauna mhosva. Tora mukadzi wako unogara naye kumba. Iwe wakasvikarongedza zvinhu zvako uenda kumba kwomurume wako. Tosangana musi wa 5. Nanatezva munohanzvadzi dzako. Kana ukatukwa kubva nhasi usadaure. Namba ukaita sei? Zvinoitika zvekusangamira ndikukuya. Handinawo kana ipapo paakagondorova. Ndikudiko kwandizvo kuti dai ndisingazivi. Nini ndatiteera zvandiri kutaura chizvo. Wanzwa zvandiri kutaura? Takasangana nedzimwe nyaya uchinga mukoma wako andikabvisa pasimba. Aitwa akasangana zvodarika izvi. Asi ukamboona zvandinoita kana ndiri zvandiite semutungamiri. Ndakangotora ndipandanomupa payment kuzvomanyanga ndikati tinogara kuzvomanyanga. Uri kwere munda wangu ipo pai? Saka ndiri kuti no.
kana muchindinzwisa teerai zvandoda munyika mangu tigare zvakanaka. Mukadzi iwewe nauye haasi kutora zvikota kuti zvakuenda kumba zvakanaka, iwe mupfumira parodhi moenda kumba, wazvinzwa? Tosangana musi wa5 wazvinzwa? Baba vani hapana chakapa. Unachokupindura here? Unachokupindura here apa? Ya, chokupindura ndinacho changamire. Chokuti kudi? Chokuti inini uya panoita kunobva mudambudziko rakandirwira. Mari yandauya naye kuno nokunge mwana we ndakazoita kuti tiuye kuno kutobatsirwawo novanhu. Handina mari yekuzokwanisa kuuya kuno. Alright, kerera unzwe. Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, mwana wako akarova mukuwasha, ndati ndinokuda musi wa5. Kana usina mari yedare yekudzokisa ndokupa musi wa5 uya nemhuri yako. Uyu mwana nhasi ari kuenda kumurume wake, uri kuzvinzwa here? Ndiri kuzvinzwa. Uri kuti kudii nazvo? Sezvamati musi wa5 ndowandikamirira senhau isina kutaurika, asi dei yanga yataurika ndofunga ndawana chokureva pazvi. Nhasi hauna chokureva, nokuda kuti kumba kwako ndokunoda muziko. Kana tichiita chinhu pamusoro penyika, vana ava uda kuti nditaure mazwi asingatenderi kutaura. Musarerere vana pachinena. Ya, mbonyarara iwe. Vanhu vese vari munyika munomu vana vangu. Kana wakagara uchiona mwana wakachererama zvari kuita zvazvina kunaka, endewo unofanira kuzvinzwisisa. Musikuwasha wako munyoro zvatikutaura naye panapa panakana chakupisana naibve kana 1 wanzo. But tiri kuti isusu teedzera zvandataura. Ndati mwana nhasi ari kuenda murume 1 wake kusangana musi wa5. izvozvo handipikise changamire. Ndiri mupenyu, ndinozokureva zvakawanda pamusoro pomukuwasha uyu. Kubva tawanano yake ndatanga inini naye. Handitika inzwa kayo iwe nyamba akawana zvomutopo kana akaita kuba tosangana musi wa5. Mwana wako izvezvi kubva pana paakaenda nomurume wake titese. Ndiri kuzvinzwa asi ndanzwa muchitata kure zvinhu zvake. Here aende nazvo akapiwa. Zvinhu izvi akatituma mwana wangu kuti uya utore zvinhu zvako, ndikabopa mombe dzangu novana vangu. Ndati tinosangana musi wa5 iwe. Wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa changamira, asi ndiri kukuudzai kuti zvinhu zvamakatakure ndozvandinoda kuti ndikupindurei, kuti zvinhu zvaakapa mwana wangu achimuramba handisi kukwanisa kuzvitakura. Iye ndiye anouyawo zvitakura kusvika takapedzerana mwana wangu ndakagara naye papanga. Izwa zvanotata, uza zvanotata. Mboko wakuna tsvaga mumwe munhu unogara pasimba. Sabwo ndiye? Ukasvika kuna milioni umutaura kuti andifondera wazvinzwa. Havako vari kuHarare. Teerera. Kuna sekretari kupi? Ikoko wazvinzwa. Unoita una sekretari wonifonera wazvinzwa. Sekretari anda kutora zvinhu izvo zvoendesa kutora mukati semba kwako wazvinzwa. Atiparadze imba dzevana tosangana musi wa5. Hakuna zuva rinobuda rimwe chiripo. Chibage chikatanga chikatanga kuputika hapana chinomirira chimwe. Enda nemurume wake we. Ndapedza.